ndari kupira kwamachi ina handisi kumba, saka ndiri kwandiri kubasa ndakanzwa vatete vakundifonera kuti tinonzwa kuti kwanzi maiguru vafona vachiti musikana wauya kumusha asi wauya akazvitakura. Auya akazvitakura, saka mataura kuti kudini naye, vakati iye handisati ndamubata. Vachibva vamubata ndokutaura naye, vachibva vawirirana kuti adzoke kupi, adzoke kumurume wake. Vauya kumurume wake ndokuenda vachibva vaenda naye kumurume wake ndokunotaurirana kuya vachibva vadi kugara. Saka ndangoti auya kumusha kunonzi murume wacho unoti iwe inda kumusha kana saka ndo zvakazokonzera kuti musikana asvike pakudzoka vaenda naye ndokunotaurirana vakawirirana. Vawirirana murume wacho akati pokugara handina pokugara pakakwana, saka ndachikumbira kuti mumbondichengetera. Vakamuchengetawo mazuva akakwanisa kumuchengeta, vakatsidzirana zvavanga vatsidzirana. Nyaya maitikiro akaita zvinhu, nyaya ndezvakaitika zvacho, pakaitika chakurwadza ini chazondirwadza ndechekuti mukwasha wangu uyu hatisati tazivana, asi ndinovimba kuti iko zvino kake chituo achidzosa mwana wangu kudu. Unzari mazivana haana kutaura kuti ndini kwandiri hasati aiti munzwi aripo ndimi here mune nyaya yekutaura yakamira sei? Mukunetsana papi? Mukadzi wenyere mazindo ari pa iye ndikuyafonera mabika saka tikunetsa chibaba mukwasha ndo nokunetsana papi mukwasha takasvika singwe bagore patu. Ndingati nyaya yakaita kuti titadze kuwirirana ndatorana naadzimai vangu ava, inge iri nyaya yemameseji mufoni mavo, ndopatakatadza kuzwanana ipapo. Aitoti mameseji aya vaitaura nevanhu vakanga vakambodanana navo mashure. Pandakabvunza kuti ko vanhu ava ndanai, ndotaura kuti vanhu vandaidanana navo. Ndikati saka zvinoita here kuti murambe muchiita sei muchitaura mese? Obva ati sorry handiti. Ndikati manje ndizvo here mani ndizvo komunozviti ndaingotaura navo but vanga vanditaura nedzimwe navo. Unotaura navo kuti mane murume kutaura navanhu vekudhaya atingotaura kutora nyaya nemunhu wanyengana naye uri pamurume kuti zvisinomozvo baba mazindo ane zvinorambisa vanhu tete ndotete mazindo zvinorambisa vanhu. Ndakatombomutsiurawo kuti kose iwewo wachiramba uchitaura nemunhu wakasiyana munhu anobuda kana uri pamurume chingoenda kumba one kuti achitaura newe. Iye akangozoti akamutanga nedzimwe nhambawo dzaasingazivi, but ndokuramba achitaura watangwa uri kurambirei uchitaura? haana kuzoramba achitaura, ndobva akazoti sori kumurume manje. ndanga ndatorawo izvozvo ndine pafoni pavo opa mameseji pavo hai muchijairaini ndozvinokuva ini vakadzi vangu vose vane malaini ekwekuno akabva malaini acho ati katora ashati because munenge mune zvinhu zvinozokumbura. Plus apa akazombomurova futi, akanga akumurova nemugoti, saka zvinoitawo here yari nyaya iyoyo zvabvira ipapo. Uyo anga atoti sori kudhara but uyo haana kuda kuzvindisa. Kuzorova munhu nemugoti kwakamuti bhuwa akabva angofira tu zvoita sei?
isu edu hatigoni kukomenda zvaita sei ngoti unowanikwa nemukadzi ndatoti mukuti mukadzi ndiakarowa kuti vakadzi ndovanogara nemikoti isu muona toda kuyananisa mai kutete chaita kuti musoro utemi zvakaimbwa namutukudzi izvo ndizvakazoitika munhu atsamwa anogona kutouraya kana nimazona nekuti shongo hadzina mugara hazvitendeki kutorova munhu mukuru hakudii futi hakutendeki muno uya kungoyananisi sekuuya kwamuri tete nekunda ndo chaizvo zvakamuti kurovana haisi solution haungadzizisi munhu neshamu shamu kwai haipedzi musikanzo wemwana handiyanaimba ndii andipasa charamba asi munoziva kuti Jesu akazomborova vanhu mutemberi vanhu vakuita zvemakazi patemberi vachidiva munhu wekuti ndiye aitengeredza mitemo wezveutano katakazomboutora atsama saka zvinowanika asi ndo toda kugadzisa kuti zvisadii saka zvinezvi mukadzi akaramba futiri atori kumba kwedu ndopata kudzokera kune vanhu kuti mukadzi wenyasi kwamuri zvakadzoka futi here nemameseji kana kuti yaimwe pete mama ndikati pakaitika chiitiko ichocho handiti ndopa ndakati hatikwanisi kutaura nyaya tiri vaviri handiti ndokubva afonera tete vavo handiti tete vakati izvozvo ndikuenda kuchechi mandeza kwangu nechechi handiti handikonotaura nyaya iyo iwewe piwa mari chi yebhazo ende kumba ndobva ndabudisa mari andandinayo zvitete ndobva ndavaperekedza kusvika kupasisto papa iwe vachibva waendawo ikaenda ukadai tete ndimi akatodirect mwana kumba kwenyu akati ndanzi chibva pano nemeseji yandaona chienda kumusha kwenyu ndikati manje makaonekwa makakudza kunda kuchechi here muchitadza kukudza kuvakaimba yemwana musi iwoyo ndakanga ndatoona kuti nditaure naye achimuti ati kwaichitobuda izvozvi imi makazonzwa nawo nemwana wenyu akatondiisira meseji anga ngatsamuzvi ndati kuzouya kwamuri ndimunodzoreredza kana akati kwai hanzi ndichienda nemwana uinde nemwana wake ndikati anokupa here mari yesapoti mwana kana kuti yebhazi munodhota muteerere ndinoenda moyo ndonikupai naro munadzo tiri kuti basa renyu misatete nderekutositopa kutombobva kwemwana pamba pemurume wake movayananisa motovadzorera baba munozongotovaudza kwakosumuka mhepo kati handadzipodza matopedza kudhara imimi kuti mukatsamwira kuti uyanga harwa nemugoti motokange ndimarohwa nemugoti hazvisiri izvo munofanira kutoenda munoyananisa chamwari munhu arokokauraya munhu isu titinenge tashota kwedu zvadaro kana achita sori kana achita anogona tokuripai neurombo mogadzirisa mwana kuti adzokere pai pamurume ndakangozorwadziwa ndikati ngaakupe mari yebhazi haufambi netsoka ndobva azomupa 30 musanobva akwira bhazi akaenda kumusha saka izvozvo zviri sei musha ndopatazofonera baba wacho ka ndobva ndati vari kukwekwe ndikati musikana anzi nemurume wake handichakuda pano nemameseji andaona ngaende kumusha ndobva ndavaudza kuti atienda kumusha akati pakanaka ndobva akazondifonera futi akati uyai kunoku vatete tinde kwachifu ndikati wendi kuratidzai inyaya yekuti makamatadza basa renu zvasina chikonzero chokuya kuno nyaya yekuti vanhu vanetsana imi motadza kugadzirisa zvinhu zvidiki zvakadero tete zvidiki kai musateerere musateerere kana muri tete teererai zvinotaura kuteerera zvinotaura mukangofundirira kuti wangoanzi zvakati vana venyu vose ndimi unofanira kutovatwasanura kuti mbaimire ndimi pamusoro imamo ndati inini
chazoita kuti ndisvike kuno ndechekuti paita saizvozvo ndanzwa kuti musikana wapo Musha. Ndakamufonerawo ko chii chaitika achibva asanangurawo matsananguro ari kuita ko saka kuna vatete makamboinda here kuna vatete akati kuna vatete ndokwataida kuinda asi murume wangu wakati kuti tikaenda kwavatete kana kuti ukadana vatete vako vakauya kunoko vanowana ndisipo saka zvokuvatete vako handizvikwanisi saka ndo zvazokonzera kuti ndisvike kuno nekuda kuti ndiri munhuwo anozivawo mafambiro anoita chi ari pano hatitaurina izvo zvemazuva kwavo unge wakaramba wakaita zii kwete mama handina kuramba wakaita zii kunga kana etime yacho yekutoti tete wafonerwe ndindakatonotenga wachifamba kuti wafonerwe handizvero zvakuti vangandipa airtime zvekuti ndifonere tete but handi mama totaura kuti kana tete wauya kunogwa titaura hatina ndaizoti muwaudzirei ndaizoti ndiri time yekuti taurai nemadera foti vachifamba vane vanhu vavo vari kusungisa kuda uchidakatika chamwada musori ndambo toti ndakatonotenga airtime tete wafonerwe ndizvo here saka ndinogonzi makafonerwa here ndopandakavafonera ndichivaudza watofona titori tese kwasei tete vachitaura statement risiriro pandakavafonera nyini foni yangu yacho ri palaudi uya chinzwa ndichivana tovaudza kuti ndo zviri kuno kutete tete ndobva wanditi saka wanzi chii pandati anditi chi enda kumba kuenda kupa mari woti sekuenda kumba kuenda tete ndobva watoti kana iye atichi wakuenda kumba anga akupe mari yacho uite se uende kumba unoratidza ngambozvingirisha kuti iye ndiani murume wako murume wavo hanzi iye iwo taura wachinambea tete ndipo wakabva wati ngaakupe mari yacho uende kumba kana atienda havana kumboti madima svika kuno tete havana kudaro kwavanoti akaramba inini ndini kuti akaramba kuuya kwatete akaramba kutiende kwatete bcause ndatomuti Akaramba tete wauya achikuti. kunoku here kunokukumba togadzirisana but unovapa mari ngatina ndamari imi kana mune mukwanisa kuita se mukwanisa kuzoningire kuzovapa mari yacho murume munhu daira mashoko magariro akatoita mudare wahatatoada inoziva kuvanhu ka ndimi tu vanhu vanenge vachizivana kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitei zviri kuendepi zvichazodii zvichadii pane kuti muite kunge mukande kutozovakirwa imba yenyu namambo imi muchiziva kuti dzimba yachona iripo here iwe murumeyo usaite zvokuti ndakazviwanira pano zvaita zvadzona nyemba kutsvadza rungwa munyu toda kuti mambo pavanenge vachipedzisa nyaya yenyu iwewe nemudzimai wako mune pfungwa here kuda kunogarisana mumusha semudzimai nababa angu ichokwadi pfungwa idzodzo hatina kubvira isusu hatina kunge tarambana asi nekuda kwekuti takapesana nekuda kwechiitiko ichocho izvo zvese zvitatozviona senyika sevanhu kuti zvinorwadza hazvidi kudaro asika zvimwe zvinhu zvinoda kutsiurwa akamboita murumere wakamborogwa here ndo zvinhu zvamufanira kuisa mupfungwa dzekungoziva kuti vana vari kubva kuchild vachiendova chiripo saka iwe hama yangu kana uchivimbisa kakuti unoda mudzimai wako mudzimai uyu ngaatsiurwe vatete mwana kana akanganisa akati 1+1 ndi 20 musati nekuda kuti mwana wangu saka 1+1 ndi 20 moti zviri correct kana mwana aita wrong ngaatsiurwe ashaye kwekuisa musoro ndo zvinhu zvinotipa kuti tivake nyika handiti mapoa
ini ndikatora mukadzi wemunhu nhasi ndikauya muno mudare dare harinditonge richiti dokuti anosumbototongawo saka haana kutadza. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka mwana kana achinzi aita zvakati ngatinotarisai kuti zvauya sei. Iye murume uyu hakuna munhu anonotenga hembe asina kupfeka imwe. Makamboona benzi rakadaro? Saka munhu paanenge achitsvaga imba kana iye anotori navo vakadzi vainyengana navo iye achinyengwawo. Handiti hakuna munhu anganotsvaga hembe asina kupfeka. Handiti but kana tawana hembe yandiri kuda ndaanayo kahembe yangu ndorasa zvimwe zvese. Handiti tovakakamusha tichienda mberi. Chinoita kuti vanhu vazotorana vagarisane semurume nemukadzi. Kuregera mabasa wanga uchiita usati wane murume. Ambo ya mukunyara munere munera mugo pamujira na mai mukara wekwa anogumuya sisina baba washani kwachiriyo ndivana misi ndiwo ndine mufana anokata mama anozvida chaizvo ndiri mambo ino kana muvakidzani wangu misi ana Chiwasa aiwa anopa kana muri wembayo mambo kamunofanira kutsiurika tsiurikai asi uyu zvandoda kuti aite kunati zva ngaambovaonawo kuvaonawo kungovazivisawo kuti ndine mhuri yenyu bodzi nchoda kuti utenyore kungoyo ukona mari dzauri kutopa mukadzi dzebhazi ukadzipatanidza dzotokwana kubhadhara utsakirai kuno nezvingozvichacho azvo asi chinhu chakanaka uri munhu akasvika ndambozitaura kutanga auvani kudaro mwanai akazonzaro unonzwa sei ungoona abudikira pamba saka chaunoda kuti mwakuitirei uitirei vaibve zvinodii. Saka ndokukumbira mutubiri moyo futi ndokukumbirai ana moyo makasarudza kugarisana garisanai ama moyo hakutaugwi nemunhu asiamoyeni michitoita nyaya kutopindurana kaviri katatu zvinozopedzera zvava kutungamirira yakunoita nezvakaita ende varume anoda kubatirwa meseji yake mukabatirwa muri imi munochiona varume tine godo rakapfuridza zvinofunga kuti munaro futi but murume haazodi kuti aone uchiramba uchitaura nevanhu vekudhara haasununguki anomabona. Saka munhu iye munhu akaipa muudze kuti uri padhuze kuendeswa kudhara ndeukuti ndeukuti musocha zvinebasa anda kutsiura ndemutore nenhamba dzake ndatomutsiura kana dzipinda dziri kweri mazibisa indatoda kutobva ndamunza kuti kumureti muri padhuze kuiswa kudare usiyana nemukadzi womunhu ane mapona. Saka mona baba vakadzi saka makutora kamuri yenyu kana maita dambudziko kona tete vatadza kubatsirai isusu tisu vamwana tete vanhu vese isusu hatina bhaundari chero mwidi titete wake chero munzvimbo chero wese ari munzvimbo tinopinda pakati sei tichidaro hatinenge tisina dini tifana kuve nedini tinofanira kuyananisa vanhu vanofanira kubva vachiti takayananiswa
kwete kubva achiti ndakawina nyaya kuno hakuini kuno kundikupiyana kuzvikuru kuyananisana isu tinofara kana tikayananisana kwete kupesanisa vanhu kwete tinofarira kuti muyanana so ndokutendai moyo mama moyo mazvinzwa here kuti makudzokera kumba baba mazvinzwa here kuti mwana akudzokera kumba asi nguva achamupei list but asati atatsvakirai kuna ndi hapana moka ndaitsvakirai kuno moka ndari ndiwe ndatovatembesa manje hatisizwa aingotibaiwo zuva atuchana tingotangira ipapo ngoyanana kwose vanoda kutokuvhakachira ipapo kuti vakasungwa vanovaita vari kuindipi avasati vakudzivani saka vari kuchingoitai kudzizivani kana musina vanyaya tiripo pano paripo tinavana mazvikokota havane mututu tunofamba zvokuti havana kwavasingasviki vese varitariko vari pano vanokubatsira asi hazvisi kudero zvatotsvakai munyaya iweyo hanzi namakingoazi kana uchida kurerukirwa unotsvaka munyaya yakanyaira chikirovatizva ogori unorerutsirwa sekurerutsirwa kwavakaitwa so ndokutendai mai tete ndokukumbirai nemwoyo unoda kuti musaramwe musadambura makumbo semacho munofanira kuti mukanzwa mwana uyo achiti tete ndarohwa ndoratodambuka musoro izvezvi sagai rimwe divi racho kuti unaiwe chii futi nhai chakuitika monzwa motimirai ndi kusvika ipapo musavati kwai ndipe mari bhazekuya svikai komovamati ndakashandisa mari yangu yakati ndoda kudzokera vanokupai masiya vachisekerera vaakubikirana sadza asi nechikumbiro changu moyo laini iro rashai tsvagai rimwe laini ama moyo hamene munobvuma motora nhamba dzenyu dzakakosha dzeama otanga kutoti kwama ndaane laini iyi ndori vanhu chaivo veukama vanovaka mune mapedza mutaura tinoda kuombererai maoko tinotenda munhu ndisingazivi papapo kuti ngabatsirika sei kuti ini ndasiri munhu anga akagadzira nhengo dzakadai nekuti kuda vana vakagara saka handizivi kuti ivo ndo vanditsa kuno amuda kutaura babakani yekuti mauya kudare muda kuti mukwashaapewo mari yeguma mwana wenyu mwana wangu handina musataura muchitaze kuti kuripwa kuya kwamaita mwana wangu kuya kwandaita handina mari yekuti ndina mari yekufambisa ndakupe hatidi kuita kuve kufikisana kana kudii waziwa ngwasha baba ari kutema mari yebhasi but matauriro avari kuita ndo ari rumwe haisi mhosva yekuti iwo haufanira kunzwa wozi iwo watokunzwawo kudari ndii vana venyu sungukai mwanangu ndoda mari yegumbu handizveri baba moyo handiri kuzvinzwa moyo vakai yaiwa handiri kuzvinzwa